Happy birthday to Pooh. So today is Benoit's birthday. I told him that it is Earth's tradition to eat porridge on your birthday. Tafadzwa Shugeta obuda pachena kuti ndiye baba vemwana wa Butterfly mhuri yeZimbabwe. Pane aizvitarisira here kuti kungabuda nyaya yakaita seyoyo. So kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinokupai maupdates akasiyana siyana zuva nezuva. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayoka button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates andinouya nawo pano zuva nezuva. Uye musakanganwe kufollowa Facebook page redu rakanzi Zim Witness TV. So muri Zimbabwe nyaya ndauya nayo pano inyaya yashamisa vanhu vakawanda kwazvo kuti ko Shugeta na Butterfly vakazosvika pakutovata here vakaita mwana. Kozi vanhu vazhinji vaivaziva vari workmates and friends. Kana mazogara hakuna chinhu chinonzi best. Ukatongoona munhu wako aina best, suspecta kuti friends in benefit. So Shugeta iye azobuda pachena muzuva ranhasi apo ari kupemberera first birthday remwana wa Butterfly uyo anonzi Benoit. Hatichatoti mwana wa Butterfly, takutoti mwana wavo anonzi Benoit asvitsa 1 year nhasi. So Shugeta anyora iye kufacebook page kwake akati, inzwaka mwanangu, 2022 ini naamai vako we joined forces pabasa redu rekufadza vanhu iri pamwe chete tikatanga kushevedzwa nezita rekuti Sugar Bun. Zvainakidza endi nyika yese ikafara cause combination yanga ine magic, but still we felt kuti the magic was not enough. Painatsoda imwe magic futi iri greater, inofema, inobatika mumaoko, yekuti even when we are gone nyika inosara ichiona. So a year later, nekutendera kwa Ishe, we created you, son. You are my magic. You are not just my son, you are my reason for living, the love of my life and the king of my heart. Happy first birthday. I love you, Benoit Ben. Guys, maizvitarisira here kuti vanhu vangazotosvika pakutoita baba namai kutocreata mwana mawana. Kana neni ndatoshamisika kutoti zvakatangira pabasa zvikaita friendship kusvika vazoita friends in benefit. Ngatisangane comment section tichimbozeya tichimbotaurawo kuti munopaono sei panyaya iyi ya DJ Shugeta na Butterfly. So pane mumwe wandaona mucomment section achinyora achiti aiwa mwana zita rake anofanira kunzi Power FM nekuti akabva nekuPower FM. Ndo kunoshanda Shugeta pamwe chete na Butterfly. So muri Zimbabwe ngatisangane mucomment section.